Hebrews 12 verse 29. For our God is a consuming fire television. Hosanna Gospel Ministries International. The title of my message is Living in 2016. Living in 2016. What God is saying about how we live in 2016. Let's turn our Bibles to Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 2. Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 2. Maybe I'm going to be reading more than preaching. When I was praying for today's service, from yesterday through to today, when I was meditating, these are the keys to a successful 2016. These are the keys to your personal breakthrough and to your testimony. Deuteronomy 21 verse 1 and 2. And it shall come to pass, if thou wilt hearken, turn to your neighbor, say, if thou wilt hearken diligently, neshona unto the voice of the Lord, ukaterera nemoyo wese kushokora Jehovah thy God. Hallelujah. To observe, listen to this, hands to us, to observe, to do all his commandments, not some, tell the neighbor, not some, but all of his commandments. Right here, January, you need to make a decision. Turn to your neighbor, say, you need to make a decision. Are you born again or you are not born again? Are you a Christian or you are not a Christian? Don't fool yourself. You need to make that decision. Because the blessings are kungopiwa. Tell them, most of the times my blessings are they are conditional. They are given on condition. Hallelujah. If you will what? Observe to do all his commandments which I command you today. Title wanyasha mangwana ni anas. Jesus shotakatadzira Mwari gore rakapera. God is saying it's over. Is somebody listening to me? Now January Mwari have given you a fresh start. Let's start afresh. Turn to your neighbor, say, ramba kupiwa mosha na satani nekuda kwezvegore rakapera. Nasi mangwana nano tapiwa nyasha dzekutangisa pacha na Mwari. So say to your neighbor, Jawaizi about me last year. It's not me. I am not my past, and my past is not me. This morning, I am a new creature. Zvitori zvinyowana. Kana wakandiziva ndiri dhururani last year, dhururani yakasara na 2015. This year ndiri munhu waMwari, ndiri mwana waMwari. Kana wakandiziva ndine upombwe last year, this year ndapiwa a fresh start with God. There is no record of sin. Hallelujah. In 2016, I am a new creature. Mazivira mandita muhosana. Muna 2015, and this is last year. This year, watch me. God has got something new. This year, watch me. I'm going to be fruitful in the house of God. This year, watch me. God has made everything new. Last year, 2015. And I discuss it. Am I talking to somebody? Take to your neighbor. Say, disappointments and the failures of last year were buried in last year. Don't let them define you this year. Subject you last year, go and write it again this year, because this year you are a new creature and there is new grace upon you. Am I talking to somebody? Last year, this year, don't be afraid to fall.
to fall in love, because this year urambwi kana zvakarambira padoo, this year unopinda nezita raJesu. Am I talking to somebody? Ndine vanhu here munomo? Hallelujah. Ndine vanhu here munomo? Say to your neighbor, begin by forgiving yourself. Begin by forgiving yourself. Because I have noticed in life it's easy to forgive other people when they do you wrong. But you need to begin with forgiving yourself. Tell your neighbor, say, forgive yourself. Hallelujah. And then when you are forgiven yourself, then God can forgive you. I will see you last year. Tell your neighbor, I will see you last year. Last year. This year, God has made me into something special. Watch me, because events are unfolding. It is the year of reward. It is the year of receiving. It is the year of elevation. It is the year of marrying and getting married. It is the year of wedding. It is the year of starting businesses. It is the year of buying your first car. It is the year of buying your first stand. It is the year of you making money. It is your year because you are a child of God. It is the year of your restoration. It is the year of your elevation. Ikorerako ekupakulotipa. Ikorerako ekusimudzirwa kubva pachuru, kubva muhuruva, uchigara nemachinda munzvimbo dzakakwirira. Ikorerako ekucelebrate. Ikorerako rekubuda munewspaper nenhau dzakanaka. Ikorerako rekurangarirwa. Ikorerako rekuseka. Ikorerako rekufara. Vese varikubvunza kuti Mwari wako vari kupi. This year they will see your God. They will see the hand of your God. They will see the finger of your God. They will see the activity of your God in your life. Korerina ulavyo wakadalo. Yes, Jesus. It is your year. It is your season. It is your moment. Ndikukumbira kuti ukurire bhachi rakanzi 2015 nezvese zvakanyorwa pariri, nekukwinikana kwaro kwose, nekutambura kwako kwose, nemanhucha acho yese, nemachansi acho yese, zvikurure nezita raJesu, nekuti 2016 is not a duplicate of 2015. 2016 is not a repetition of 2015. To break an evil cycle, new things are coming in 2016. New things are going to happen in 2016. God has got a plan for you in 2016. Dirikuona motikari dzinyowanda, dirikuona dzimba dzinyowanda, dirikuona mamarriage manyowanda, dirikuona waita mari, dirikuona wasemudzirwa, dirikuona wardrobe nyowanda, dirikuona matiketi endege, dirikuona mapromotion kubasa, dirikuona kurangarirwa, dirikuona zvikuru kuna 2016 in the mighty name of Jesus. Vamwe vachinyura zviri kuvanyudza ndozviri kukusimudzira, vamwe vachidzika mabasa ivo uchipinzwa panzvimbo dzavo. Tiri kuona Mwari vachikurangarira mita yevamwe ichiramba kubereka asi wako uchibereka, miti yevamwe isingabereke asi yako ichibereka. Tiri kuona vana vachizvagwa muno, tiri kuona mbereko dzichisunungurwa muno, tiri kuona gore rako nezita raJesu. Vaikuziva vose vachaseka newe. Haleluya. Vaikuziva vose vachaseka newe. Vaiziva urema hwako vachafara newe. Vaiziva kudikana kwako vachafara newe. Vaiziva kutambura kwako vachafara newe. Una 2016 in the mighty name of Jesus. Nekuti majoko anotyorwa, majoko atotyorwa izvezvi. I see you. I see you. I see you. Uchisimuka kwete sendege. Nekuti kana ndege ichisimuka inembotanga yamhanya parunway. Koreze ndikuramba anointing yendege. Nezita raJesu. Ndiri kuramba anointing yendege. Unombotanga wamhanya uri pasi, ndiri kuramba. Nyaya yekuti utanga uchimhanya uri pasi. Haleluya. Ndiri kuona Mwari achikusimudza sechikopokopo. Pauri ipapo uchimbotanga wakasimuka. Uchimbotanga wamhanya.
ndinaka vatoti ndosaka vaita zvemweya mweya nhasi because haana shoko. Haleluya. Singe tichobhuya Mwari but ndiri kukuona nezita raJesu uchipiwa a garment of praise for morning in the mighty name of Jesus. Uchipiwa a garment yechiremerera, uchavhurirwa madhoo iwe, uchasumukirwa mukombi iwe, ucharemekedzwa iwe nezita raJesu. Ndiri kutaura favor inokutsvaga kwete favor yaunotsvaga nezita raJesu Kristu. Ndiri kutaura mari inokutsvaga kwete mari yaunotsvaga, mastenda anokutsvaga kwete mastenda aunotsvaga, mabasa anokutsvaga kwete basa raunotsvaga. Ndiri kutaura gore rekurangarirwa pese pawakafondokera Mwari, pese pawakashandira Mwari, pese pawakabatira Mwari, pese pawakaita nemwoyo wese wakasatenda. Ndati hazvina mhosva vanhu vana kukurangarira, basi gore rino norangarirwa nedenga, gore rino rangarirwa nedenga. Receive yours from heaven, receive yours from heaven in the mighty name of Jesus. Jesus is greater in the mighty name of Jesus. Reka ndipinde kumhuri kwenyu nezita raJesu. Iko kumhuri kwenyu kwawabva ikoko, iko kumhuri kwenyu kwausingakudzwe ikoko, iko kumhuri kwenyu kwausingaremekedzwe ikoko nezita raJesu. Ndativa ndiwo uchatanga kuita zvavasina kuita, iwe ndiwo uchatanga kusenzerwa, iwe ndiwo uchatanga kuchata, iwe ndiwo uchatanga kuita business, iwe muririra, iwe ndiwo uchatanga kukwira ndege, iwe ndiwo uchatanga kuenda kuholide zvavasina kumboita, zvavasina kumboona. Ndati gore rino zvinotanga newe, zvinotangira pauri, ngazvitangire pauri. I don't care kuti wakadonha sei, but ndiri kuti nezita raJesu simudzirwa, dzorerwa, dzorerwa nenzvimbo yako, dzorerwa pachigaro chako. Wakambosenza, dzokera kubasa, wakamboita business, dzokera kubusiness. Simudzirwa, wakambokweretesa, dzokera pakukweretesa nezita raJesu. Vakataura nditori muwarfare, nditori muwarfare izvozvo, nditori muwarfare ikozvi. Ndine bhomojani spana yamweya muchena, ndine sando yamweya muchena, ndine jet plane yamweya muchena, ndine spirit level yamweya muchena. Pandiri kutaura makona asina kumira mushe, tiri kuchizira nezita raJesu. Panga pasingakwani ngazvikwane. Pandiri kutaura so we are rearranging things in the spiritual realm. Tiri kugadziridza zvinhu, tiri kugadziridza nyaya kuspiritual realm. Wakati uri rope, tinoziva zino nerope. Wakanza urorwe, tinoziva mwoyo wose warore. Wakanza ubate Mwari, auiteimba, tinokansela nezita raJesu. Simuzirwa pawakagara ipapo, simuzirwa pawakagara ipapo. Ndati nhasi ndiari kudivhaina 2016 wako. I don't care zvawambozva before wauya kuno, I don't care zvauchanzwa wabuda muno, zvandataura muservice ino nezita raJesu. So my Bible tells me you shall decree a thing and it shall be established. I decree over your life, ndinotonga nedecree right now. Kokini rese ravawezerwa, kuva rese ravachererwa, negrave number yawapirwa ngazvipiwe mumwe, nekuti rina harisikorere kufa kwako, harisikorere kuitwa kwako, harisikorere tsaona yako nezita raJesu. Ndiri kuzvisunungura iko zvino, ndiri kuzvisunungura iko zvino. Handina basa vanoti hakuna mabasa, but handina mwana anoenda kuyunivhesiti, ograduate auzogara kumba nezita raJesu. That favor is not fair. Is somebody hearing me? That favor is not fair. Hallelujah. Somebody say, God is just, but he is not fair. Hallelujah. Tell that your neighbor, if God is not fair, but he is just. Kana ndichiti Mwari havasi fair, vanoti Esau ndakavenga, Jacob ndakada, ende hakuna anobvunza Mwari kuti vanengere Esau ndamwe uchida Jacob mudiki, nekuti tsika yechiJudha yaiti mukuru ndiye anosiyirwa nhaka nababa. But Mwari vanoita zvisiri fair, but zviri just. Vanojamba ndamwe voenda kugotwe, voropafadza gotwe. Kana ndina gotwe ari muno akasarira
zvinhu zvese nezita rajesu. Ina Jehovha Jump Protocol. Tirikutsvaga maprotocol ese. Vakanga vasikaverengerwe. Vakanga vasikaverengerwe. But ngati Mwari is not fair. God is just. Right now, tinokujambisa queue. Vanashama varipo. Vana Eliab varipo. Nezita rajesu. Kana umambo. Kazwa umambo. Shaka. Roma. Simudziwa. Naiva. Nezita rajesu. Ngati nhaka ngaiuye kwauri. Nezita rajesu. Possess your possession in the mighty name of Jesus. Oh yes, thank you, Jesus. Anambotaura nyaya yechikore. Yes. Anambobvunza O level. Yes. Anambobvunza ZJC. With or without ZJC. In the mighty name of Jesus. The anointing of God is enough. God is enough. With or without ZJC. Simuzirwa paulipa. Shamanebasa. Nezita rajesu. Nezita rajesu. With or without experience. Hakubvunza experience. Ndati mwana hakubvunza experience. Nekuti pakasarudzwa Josefa kuita prime minister, akanga asina experience. Ndimwana unodaidza vasiri qualified. Qualify avadaidzwa. Pese kwaita wasi qualified. Right now in the mighty name of Jesus, we believe in a God who qualifies you. We qualify you in the name of Jesus. You are qualified to drive a car. You are qualified to own a business. You are qualified to know what a kuona. You are qualified to charter. You are qualified. Lekaduguzi. Yes, Papa. Lekaduguzi. Yes, Papa. Lekaduguzi. Yes, Papa. 2015 waichema. Yes. But this year you are qualified to laugh. Bamnitsa kamabitso Emmanuel Bamnitsa